Right, mfaro wangu ugamuchira zvakare pachannel yenyu, channel yamunofarira muna the only Zimbabwean uncle Saint. So chiterera usati wasubscribe ipo wasubscribe tena on your notification bell kuti pega patinouploada mavideos you will be notified. Zviri kudii kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. Video rino rindaritira kuti timbo appreciate handiti timbotenda navazukuru munagona ngaapiwe maruva. Chekutanga ndotenda vese masubscribers epaSaint TV nevanoshare mavideos nevanolike aiwa remekedzwai. So ndichida kutenda zvakare chekutanga ndoda kutanga zvakare nekutenda mapurisa epaMbare Police Station. Musi watikaenda unobata kana kuti unotora hama yedu kubva munzira Esnita Chivenge kuti timuendese kuchipatara pamwe nekuti vanovabatsirwe vaviri vaakanga achigara navo. Aiwa takaenda paMbare Police Station ndopatakanopiwa mapurisa matatu avo vakavolontiya kuti vange vari vanobatsirana nesu vanosanganisira Cst Chimhako, Cst Shenje na Cst Zibengwa. Aiwa ndinoda kutendai chokwadi makaradza unyanzvi nekuti hapana akakuvara kunyangwe hama yedu Esnita akambobata mabhotoro kuda kumozva kuti munhu ane pfungwa dzisina kugadzikana handiti. So pakada kumboita musimba pakatomboita nguva yakareba asi mapurisa neunyanzvi hwavo vana vaMhako naMadam Shenje na Cst Zibengwa aiwa vakaradza unyanzvi kusvika tamubata zvakanaka tikamupinza motikari tikaenda naye kuchipatara. Aiwa tinokutendai zvakare. tichida kutenda vakati patransport handiti sekuru havana mota muzvizive motikari inotokweretwa kuna mukoma vanonzi mukoma Levi much appreciated. Tinokuappreciate zvakanyanya nekuramba muchingotipa motikari yenyu musingakomplaini. Service muchiita mega, zvizhinji muchiita mega. Isusu yedu chingodira petrol. Thank you very much for your unwavering support. Zvakare tichida kutenda vanonzi vatete Juliet Nasho. Aiwa, thanks very much nekuramba muchimira nesu nekuramba muchitisapota. Special thanks to you handiti. Zvakare nchida kutenda Princess Mamthe, Your Majesty, thanks very much for your unwavering support. Nekuramba muchingotisapota zvakare pano paSaint TV. Special thanks zvakare ndichida kuti nditende mbuya tawa sekuziva kwenyu tine kesi yemuzukuru wangu anonzi Nyasha uyo watakanoona kuwedza. Mbuya tawa wakabva watipawo a very good second hand uche yekuti asanoshandisa. Thank you very much. Pari zvino iri kugokwe but tiri kutasira kuti tikabatsirwa zvakare tinokwanisa kungoenda kunoitora gokwe iuye kunoko. So thank you very much for your unwavering support. Vese vari kuramba vachitisapota, vese vari kuramba vachibatsira. Linda Chiwanda, Tete Linda Chiwandamire ku US uko. Thank you very much for your unwavering support. Thank you very much. Vese vari kushare mavideos nebasa rese ramuri kubata. Handigona kutendai mese ndikakupedzai nemazita handiti. Makawandisa munoramba muchitibatsira muchibatsira hama dzenyu. May the good Lord bless you. Pane panyaya yekwanyasha munokwanisa kutibata but pane pavideo ratikaita rekwanyasha pane nhamba dzasekuru vabate direct because kona Uncle Saint inongori media chete yekuti tinge tiri tinokonektana sehama handiti. But kana zvadaro tine chida kuti muvabate direct. Vamune muchifanira kubata vanenge vachida kuti vabatsirwe vachona vobatsirika ndosatiisa mafoni number avo handiti. Tinokutendai nesupport yenyu from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Aiwa, inzwai kuremeka. Handisi kuda kukangana kutenda vamwe handiti. Toda kutenda zvakare masocial workers vari kutibatsira kuti nyaya dzedu dzinge dziri dzinofamba kuenda mberi. Rutendo Harare hospital apo. Thank you very much Madam Rutendo nemi Madam Tracy. Thank you so much nekutifambisira nyaya dzedu zvakanaka nemapepe edu zvakanaka. Boss Chari tiri kukutendai zvakare. Thank you very much madoctors vese vakatibatsira, sisters, manurse
vese vakatibatsira kuti tinge tiri tinobatsirana nehama yedu Esnita Chivenge. May the good Lord continue blessing you. Nasi ndangoni ndoyozongotenda hanzi kusatenda uroi. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, tichibva nachi much love.